Titambire sinei vasikana, titambire vasikana, titambire mwanangu, titambire. Ndimare kuti tsika kunhasi uno. Ndingapedza nguva mama. Ndangarida kuona Man of God. Oh. Kasi madiko, mativigira mapasuro muda kufamba muda kudiko. Chawe. Shumba. Uyaikani kuna tinenge tarangarirwa nedenga. Kunoipai zvako vedu weMwari atiwanira nyashakani naye. Sister Stiletto kani naye. Rawi. Man of God. Komurise sinofara zvedu. Kwakanaka here kuti tsika ndichimbomema zvangu musha wangu kuti wakanaka here uyu. Nyaya ndafamba nayo mama nababa. Hanti munoziva musi we-night of turnaround. Takabata makenduru paya. Mukandinyoresa prayer request. Mukatinyora zvauri kuda zvegore rino ndikanyora marriage. Ndikasida nemukono we$100. Takaiona nyowani. Ndakamanifesta zvakaoneka nechechi yese dhimoni chaiko baba vakashanda kana nini ndakachema ndikati nhai Mwari vedu murati mwana yaite seko vedu we aramba afira asina munhu here vedu we azvikuno gore zvarakutoda isu ndati kuti ndinyadzise simba rapapa zvinogona kunetsa kuti zvinze mufundisi wedu wepacornerstone haasi kubata basa. It doesn't make sense ati munoona. It doesn't show a good picture. Ndizvozvo. Saka ndati ndiite saka mavene testimony. Ndo vanhu vatoda baba. Handimona wapedza ndakarota dzei. Ndizvo zvama. Makambondiudza akapaya. Saka ndanga ndati tisaita chinyadziso ndauya kuna baba. Munhurume wakangoita muchechi mwedu muya hamuna kana hope yekuti ndingaroorwa nemunhu. Saka tizadzise chirevo. Taipika ndiri munhu uya ari submissive. Handizivi kana maiona nyaya yangu yakatambirika. Sinotari kuti chikuona izvo. Amai, ina handisomboziva kuti ari kuti kudinga wanyasotaura sisi telo. Izvo hazvina manegotiation handiti. Makandipromisa imi mukandipro. Hazvina kana negotiation yakati. Saka iwe kureva kuti uda ku iwe testimony yako ndekuti murume wawana murume wangu ndiye wandawana ndio wandawana parishi iyo shumba iniyo shumba mira msadaro kana mira mira njera stelo imi sister Stiletto vakati baba vakati tell your neighbor tell your neighbor iwo mandini neighbor wacho makuriva Mira,